Mburi yeZimbabwe aiwa zvinakana tobomira mushe. Noda kuti nhau yaJob Sikhala aiwa ichisvika kumvura yacheka makumbo. Noda kuti government of Zimbabwe aiwa tinoona Mr. Muswere vanotaura mashoko ekuti Job Sikhala is not a political prisoner. Pane mashoko avanotaura azoripilawana Job Sikhala asati ndapinda mashoko avataura ndokapaya pano kuti subscribe like utina on the bell icon. Nokuti vanopublisha munewspaper sera muri kuona iro vanyora mashoko ekuti Job Sikhala is not a political prisoner. Vachiti aiwa he was arrested noda kuti akaviolate mabail conditions pamwe nekuinsista violence. Saka toona Job Sikhala anozosvika achipindura mashoko aya ataura mashoko ekuti desperate propaganda by the regime on the circumstances of my 595 days under pre-trial incarceration and the suffering of many other Zimbabweans as I outlined at the UN Geneva Summit for Human Rights and Democracy cannot be washed away through bombastic responses like the one by the Minister Jennifer Muswere. Ndo mashoko anouya panapa achitaura achinyora iye Job Sikhala achiti aiwa nhau yangu ye 595 days ari muusungwa aiwa haingangowashi away kana ngokandikwa under the carpet but inofanira kutovhizitirwa UN ndakatopresenta kuGeneva achiti zvinotaurwa naMinista Muswere zvekuti aiwa I'm not a political prisoner inhema nekuda kwokuti iye anoziva kuti aitorepresenta More Blessing Ali ndobva azobatiwa ndobva asungiwa. Saka yava kuti aiwa akaviolate mabail conditions pamwe chete nekuinsista violence. Saka chibodudzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pemashoko ari kubuda negovernment vachiti aiwa Sikhala is not a political prisoner. Tudzai mafungiro enyu pindai mucomment section medu. Musakana kusubscribe kulike channel tina on the bell icon.